TV atibatike zvechopu ndadzoka manje mahedheni muchabhilivha zvenyu iko zvinezvi pane nyaya imwe iri kunetsa tiri panyaya dzekwaVP Chiwenga, nyaya dzemafactional battles dzese dziri kuitika. Pane rimwe bhomba riri kubudikira panapa, saka ititi ndangoti izvi zvandiremeredza because izveso ndichingomuka kuseni mastreets ese ndendakangoroverera #VP Chiwenga, #ED Mnangagwa, #2013 ndichida kuona kuti what exactly is going on pane vanhu ivavo. Saka ndichitsvaga nyaya idzodzo dzese kuti chii chiri kuitika ende chii chiri kutaurwa pamusoro pevanhu ivava. Saka kana mchinge matondoona kudai so ziva kuti I mean serious business kana dzanyaya idzodzo ende munoziva kuti inini handite zvemafanis, handitambe pabasa, handitambe panyaya. Saka tangai nekulaika panapa kuitira kuti ndirambe ndichikupai dzimwe nyaya panapa. Right. Ndadzoka nemufesi anonzi Bajukwa. Bajukwa ndi zvimwe zvinhu zvautaura mufeso yakamboyambutsa sekutamba sekuseka muna 2008 if you guys still remember him. But izvo zvane dzimwe nyaya dzaari kutaura panapa. And I told you zvone this is 100% true. I was there and I have already told you of the plan to poison Chiwenga after Sanya Twes been sent to sleep. Murikuibata. Saka Chiwenga wacho akazopoisonwa sei and aida kupoisonwa sei. This is something that we want to know and this is something that we want to dig deep and deeper. Tirambe tichingonzwisisa kuti chii chikuda kunyatsoedza kurehwa naBajukwa panapa. Tine mamwe mabhiza akawanda, majongorosi chaiwo akawandisa ekuti akaita sana mutsvangwa nana it's like ati panyaya idzi atingamboningirire tikanzi chero takada kubheja kuti tione kuti ndiana nezvichada kuitika mune nyaya dzavo dzematongerwo enyika. Atimbofeteka bhejera bhiza rinonzi mutsvangwa bhozi rakadhakwa. Ibhiza rito it's like ibhiza rine nhono mumakumbo aritina kwarinomhanya richienda. Tikatarisa bhiza rakaita sana Tagwire pane zvekuti bhiza rakaita sana Tagwire manje ibhiza rine nhumbu. Zibhiza rekuti rakaremerwa nedumbu harikwanise kumhanya muresi. I think ipapo zvakawanda munokwanisa kunge muchizviziva kuti kana ndati ibhiza rine nhumbu ndenge ndichiedza kureva chii. Right, tidzoke pane nyaya yacho iri kutaurwa panapa naBajukwa panapa. Yakomanaka. So, parikunzi dear Zimbabweans, a lot is happening in our country and period leading to 13 October, we will define the king of Zimbabwe. We are going to be living under the next 7 or 8 years where General Chiwenga has set to cat among the pigeons, forcing President Mnangagwa to act on his corrupt inner cabal. Kudakwashe, Delish Ngwaya, Scott Sakupkanya, and Whitney Chivayo in the Politburo on Wednesday. General Chiwenga instructed ED to immediately arrest the quartet. This sent shockwaves in the 2030 cabal. They immediately convened and decided to buy CIO Director General Fulton Mangwanya into writing false intelligence reports on two things. One, they want Mangwanya to write a false security report alleging that General Chiwenga is planning a coup, and since coups need money to execute on the party of Chiwenga and to defend on ED's side, General Chiwenga's move to have Zvigananda arrested is a ploy to weaken ED potential to defend himself in the event there is a coup. They want ED to be falsely told in an intelligence report that he should resist arresting Zvigananda because that would weaken him and leave him susceptible to coup. That's number one, right? Number two, they also want Mangwanya to write a false intelligence report attributing the repeal of Zidera by the US government to Tagwire's lobbying, which he did with Paul Kanitra. This is despite the fact that Kanitra told Tagwire that his lobbying, which sought to distance Tagwire from ED in order for Tagwire to be removed from the US sanctions, failed dismally because the US Congress found out that Tagwire was lying on most of the things he presented. Saka izvo zvekuzonzi vanoti vanonzi Tagwire unza separate wanana ningiri icho chakafoira icho. Pane chinhu chokuti chinongodzi chakangodikina chongodona chega zasi so. Hakuna chakadaro, hakuna chakada sei chakanigirina. And then the other thing, the Americans found out that while it was true that ED, his wife and children were responsible for all the looting happening in Zim, it was not true that Tagwire was only close to president to restrain him from further looting. They discovered that Tagwire used
his proximity to ED to loot even more the repeal of Sidera, nothing to do with Tagure's lobbying. It is part of President Trump's move to position the US to countries with rare minerals. It is a carrot and stick move meant to position the US to accessing Zimbabwe's rare minerals. It has nothing to do with Tagure's failed lobbying through Paul Kanitra. The Zvigananda Wednesday night meeting also agreed to emotionally blackmailed ED by resolving to confront him and tell him that the 2030 team has considered defeat to General Chiwenga and resigned to their fate to 2028. They want to tell him that his team, his wife, and all Zviganandas are just waiting to go to jail in 2028, a possibility they think would frighten ED and force him to fire General Chiwenga as soon as possible. The Zvigananda cabals believe that as long as General Chiwenga is not fired or eliminated, they are definitely going for Chikurubi come 2028 or earlier, unless they spring up something for the ZANU-PF Congress in 2027. So the Wednesday 17 September meeting resolved that in the meantime, while waiting for ED to either fire or eliminate General Chiwenga, they work on creating parallel structures in preparation for 2027. So tomorrow, Saturday 20, Tatenda, Mavetera, and Temba Tungwarara will be in Chiredzi launching windows for ED. That's how far the desperation is gone. Iyo yakwana 20 nipikini yakatoitwa kudare yakayeni so because it's something chekuti chinenge chabikwa chakutanga chibhero, so nyaya dzacho dzinenge dzangokandwa ipapa basa unoema kutoita mchitosarudza. Right, on the lighter note, ED should stop exiling his people on account of leaked intelligence reports. It's not Isaac Moyo and Patrick Chinamasa who were leaking intelligence report information. Is leaked because people no longer want ED in power. Vanhu vaneta naye. Anyways, Mutasa and Moyo appointment as ambassador was a desperate move by ED to plug holes in his information management system, but ED should know that his inner cycle is very porous. Information leaked from everywhere. Vana Moyo na Mutasa vasirivo vanolika information. Saka zvekuti nze vakomana vacho zvananingirikina vasirivo vainzi vainenge. Saka kwakungoisana wepapa kungopfekedzerana ndovamirira zvakaita madzadiwa. I don't know kuti imimi muchada kuinikirina sei, cause pane zvimwe zviri kutaurwa nevanhu vari kuti zvoni pane umwe ari kuti aiwa but Chiwenga is very dirty, he killed many military personnel. I just protect himself. Kana usina zvanoziva about zetenei nyarara zvenyu mimi haya iyo hanchaizive. You know kuti kune vanhu vekuti navo vakungoti rega tinoshanda Chiwenga wacho left right center umwe atozoti ari kunikine zviga because it's two teams now. Team yezvigananda ikatogara pasi itori kwayanga iri ikoko ikatoita sekuti svike padhuze naye wacho napresident wacho. If you guys still remember, Chivayo himself achibuda chiti iko zvine zvitakadzoka padhuze nemurungu takambeke tatadzirana nemurungu but izvo takadzoka padhuze nemurungu takachibata kuti if you guys still remember those days achitakuti izvo takadzoka padhuze nemurungu hatidi kuswera tichibhaizirana futi nemurungu. So that's Zvigananda for you. Zvinenge zvaitoita izvo toita ikoko kwakuti ngatiende tinoita padhuze naye ndo type state capture. Every dollar, everything chinenge chichibatwa chinofanira kupfura nepavari vanofanira kuita mabusiness avo. It's like we can't call people like Wikino Chivayo a businessman. Never. Maybe Tagure, maybe Tagure, because Tagure tinotione mabusinesses 1 or 2 atinokwanisa kutonongedzera the likes of Anasakunda vava. Yes, it's a business at the end of the day. Tinotoona kuti uyu ari kutorana business but not people like Chivayo. Hapana business ratinganongedzera kana tinonzira kutonayo. Saka ndosaka vakanoita team up kuti aiwa ande padhuze nemurungu tinota tinoona matenda tinochibata kuti dzvi. The funny thing unoona kuti iye murungu wacho paari kubuda even kwatasa madhezi aya paangarisa Dang Chairman zvakawanda zvakabenefitwa navakomana vaya because vanenge vakwanisa kungodaira phone at any given time. Gamuchirewo mufana wangu ari kusvika ipapa pari kunodedede vakomana vakutoexpanda maempires avo mabusiness ndinavo vakutoita mabusinesses outside not inside but kwakutotsvaga maconnections nemadhiri anenge achiitwa paground every cent vanenge vachicollect. Saka ndopasava kuti ukasabvisa uyu manje Zvigananda zvakusa pressure yakuya kwaumana mese muchasungiswa makasanikira Chiwenga. Mhosva iri kunikirwa Chiwenga ndiri kungoramba ndengoti haasuda corruption. That's all. Zvimwe zvese zviri atori madrama. Ayo ndosaka ndati mahedin muchabeliever. Tell me what you think in the comment section. Muri kuona